Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvikari pano paHadzerare 363 pano patokuzivisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana usati wasubscribe pano hakuna munhu anofambirana neni pakutsvaga manews updates muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndine makuhwa so far, saka ndikuti please don't forget to subscribe and turn on that notification bell. Zvinobatsira kuti iwewe neni tibatsirane pamanews updates pakuudzana zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yemanesi ayo anga ari paSally Mugabe hospital achiprotesta achitaura iro shoko rekuti mari dzamuri kutipa ishoma, topai mari kana muda kuti tishande. Hanzi hakuna chavakubasa, chitambira nzungu dzamuri kutipa, hanzi imari dzemaputi dzamuri kutipa. Asiye mchiona ka short video, pedza ona short video tozvorofuka comment section, usaskip this video noti tine next update yabata moyo wangu. Yatoni first update. Because obviously night vachauya they will not feel the impact and this vanouya kubasa ngaachinjwe majifona vanouya kunaita anouya achiazoitei zvinoita kuti tisanzwike kazhinji kacho nekuti hatina kubatana. Next update iye murume uyo wemuno munyika yedu yeZimbabwe ane chipo chinoshura, ane chipo chinoshamisa, ane chipo chekuti wakaona wega hana inorova. Saka kuti ugare wabvaona this video, kana kune munhu ane chipo sechemurume uyu, aiwa wakakomborerwa. Kuti tipedze video ende usaskipe ka video kaya kanobuda kakanzi sponsored kunenge wauraya basa redu hatizowane mari dzedata ende haisi kubva mufoni mako, iri kubva kuvarungu vekuUK izvi. Machila right, zvazoitika ka ndazoenda kuna Mudhara Tembo ndichienda pamba pake paanogara paanogadzirira basa rake. Mudhara ichamakabata chichi imbada imbada mukuigadzira nechiichi chicha muri kushandisa ichi ndichasama ini mastaff efridge yaya fridge inenge yakafa yaya ndochitsvagawo mastaff zvacho zviya ndochimezha ndo zvinoiswa futi pamubhedha kaizvi ndizvo zvikai. Aiwa no izvezvi masa mubhedha zvezvi zvinenge zvakaomarara kana nawo iripo mainde kuti manje apa ndashotirwa nekuti ndiwane mari yokuti nditenge inonzi waterproof yei yekuti ndikwanise kuita sei kunama zvakanaka zviya ndozvizora manje pendi ndozvipenda manje ndichiita color yembada chaichai gold and black. Ndo imbada yakarara pamuti yakaresta zvayo ichokwadi. Nice. Apa mukushandisa mafomura apa. Nice. Izvi ndinogona kuita futi makachidzidzira kupi zvinezvi? Zvakangouya musoro sezvikuya kuita nziyo. Nziyo zvezvingouya. Alright, tell me something. Ko ichichi chiri apa ichi? Iyo inhoro ichi. Inhoro iyi. Iyi inhoro iyi. Nhoro munoigadzira sei? Makaigadzira nei? Nemaplastic. Maplastic? Maplastic anenge chinonga yaya paipa vanenge vachirasa vanhu paya. Ndo pane ndotanga ndaruka waya then ndochinama neplastic apa yasara kuita pendi kuti ndise grey and white kala yenhoro nhoro chaiyo ndatenda. Nice. Kuna vanhu vanoera nhoro zviya? Vanoera nhoro ka variko. Ndo vana mhofu, ndiwo vana mhofu iri. Ndo mhofu iri? Ana mhofu. Ndiyo mhofu? Vana mhofu. Gazivewo zvedu zvingogadzira. Aiwa madzitezva rangu itai muye mutore nhoro ishi. Alright. Then toenda pambizi. Imbizi ishi. Haisati yapera. Ndifamona pane waya ichi. Totanga kubuda. Saka nawo iripo ndeyekuti andiri kubhadhara vanhu vanonhongerawo zvivharo izvi. Zvivharo izvi munotobhadhara vanhu vanonhonga? Nemadzimai vasina
vasina varume vachembera stereki vai nevamwe vangu vakaremara vai saka ndovayopa kuti papeopek rega rega unokupawo $1. Saka naiko zvinoizvi manje hapana handisina mari yekuti ndiite sei. Saka imimi zvamuri kuita muri kunhonga zvivharo inovatsvina moibvisa kuvatsvina moishandisa mopa vanhu mabasa ekuti vawane mabasa kuti vaone kuraramawo. imimi motengesa futi ichokwadi vanhu vonakirwa vakadhekoreta nzvimbo dzavo inonzi magarden design. Ichokwadi. Saka ichi chikuda mari ichi mudhara ichi ndikachipedza muchipshi ichi nenda $30. iyo nhoro iyo ari kuda nhoro nhasi ikasvika mangwana ndoda kuti inge yakuita $100. Saka nhasi izvozvi ari kutora nhasi nhoro inopedziswa by tikaona zviti zvimari muzvivharo mungaipedze rini? Zvivharo izvi inokwanisa kupera kana kuti Friday. Saka ari kuda nhoro $30 nhasi asi ikasvika mangwana inenge yakuita $70. Nhoro tati nhasi kuita mari $15 ikasvika mangwana inenge $30. Then chii chimwe chiripo ko gudo kaisusu tiri makudo ite mukanya rakomana ichi kuda mari ichi $10. ya $10 ndeyanhasi mangwana inenge yakuita $15. Saka vanhu toda kuti muye mutore zvinhu zvemudhara hatikuda kuti asare nechinhu icho uyaitora icho mudhara ufanira kusara une chinhu panapa zvinhu zvese izvo zvikufanira kuenda iyo chigudo chiri papo gudo so ndopa workshop pamudhara apa ndopaanenge achiita uyu mwana wamudhara uyu unonzi ani mudhara muchine ripi saka mukuzvigona here ini muri shamwari yacho ko ichi chii chemudhara ishiri inoshandiswa paipai kana vachichata paipai inoita vatable ndo anonzi mahome design ishiri futi ishiri chii chamakagadzirisa plastic futi zvakare plastic ko icho chii chiri pasi icho ichi chingori chidesign chilembuhodha kuti isadonha kana patable kana papushing tray yes baba saka mudhara makapenga aiwa zvishomani makapenga aiwa makapenga aiwa zvishomani handiti saka zvatakuita shiri yedu yawana munhu anotenga hatiende tunotora mari totende unotora mari kuchiri kuchena huku muda kuti tione huku gudo riri kugadzirwa ana soko musatya tiri kusotwa saka mudhara futi ari kuita huku panapa ari kuita marodhirana manje huku munotengesa here muchiri kutanga ndikasvika pa1500 rodhiranas I think ndinenge nane good market yakanaka maakuwana pekutangira pakanaka damba refu yavo saka ndo mazihuku acho ndo mazihuku acho aya ichokwadi okay idzo dzimwe dziri ukwe idzo dzekutambira ukwe idzo nice ayo ndo matanga munoshandisa of course anoda kuzonaisiwa but tinongoisa zvese kuvanhu vanhu ndo vanoziva kuti ini chandafarira pamuri manje ndechekuti imimi hamuna kumbomirira kuti aiwa inini mitezo yangu yakaremara ndine but munongoita zvekuti
vanhu vasvinhu chaivo, vanhu vane mitezo yakanyatsonaka zvakanaka, ya vari kuzvitadza. Saka tinotenda Mwari nekukupai chipo kana kuti zvipo zvamuri kushandisa zviri kukupai kurarama. Ini nevanhu neshamwari dzangu dzese dziri papapa tichakusapotai mudhara. Namba dzenyu zvakare panyaya dzepamusic futi ka ndinekadhi rangu riri mubackground then towaratidza futi kuti ndokwandinoshanda futi zvakare. Alright, asi izvo zvingimbovapai nhamba musati maenda. 0775 78 24 58. Tangidzai futi 0775 78 24 58. Saka zvatinoda kuzoona ndezvekuona vanhu muchivadzidzisa basa panapa, muchishanda makawanda nevanhu vakazara panapa, muchiita basa, muchiita kuti zvinhu zvinake. Nhau iripo ndeyekuti handisi muri kuona kuti nzvimbo ine ndeyevaridzi varava tisingochengetiwa havo. Saka kana kuti employe maworkers akati panenge zvaakuda zvasecurity inenge yakunetsa. Saka nhau iripo ndeyekuti dai tawanawo nzvimbo yedu yesusu yemaskills, ndochitora vamwe vangu vakaremara tochiti huyai tichidzidzira mabasa edu emaoko. Ayo zviduku izvozvo, zviduku musatya.